Yes, so on this one, Runna Rulez Varume, National Conference, your Varume National Men's Conference, and we Hatichada Varume vari week, Varume vanoseka pamapicture, Varume vanoposa pamapicture, Varume vanonga nestraw. Alright, amen. Regarding Varume, but I know from this one, Runna Rulez natanga kutomziwa ubaji pasong yake akafishwa na Blink 4, and this one video akatopostwa pa Blink 4 channel saka meaning so ni got ties na Blink 4 and Runna Rulez wacho atoradza kuti munhu ari kutoda bozo na he's got the raw get to youth energy type of thing, you know what I'm saying? Manzi Hatichada Varume vari wiki hanzi murume haje serevita saka amene kuti bota libra unongozvifana kuchikairo